Welcome to Sendaz Foundation episode 5. Kune vachangu tanga kusvika pa neino channel, please bayai subscribe button. Bayai subscribe button. Kureva kuti pa next video edi atino posta amu potane nayo. Right, so zvara nasi tanga tiri kunonzi kuKels River mu South Africa Cape Town tichibatsirana nehama dzedu idzo dzinorarama upenyu hwakaoma sezvo muri kuona kuti tange tapindawo kumahoki like mashelters anogara vanhu ava nepasi pemabridge tange tichitenderera tichibatsirana nehama dzedu dzemuno South Africa nedzekumune vanhu vedu vekumusha vekuZimbabwe avo vanotambudzika vanogara mabridge. So zvamuri kuona izvi Sendaz Foundation tinotenderera mumabridge, mumahoki, mumashelter tichibatsirana nehama dzedu neshamwari dzedu idzo dzinoshayiwa sezvamuri kuona iro rice and chicken and beef also tanga tichitenderawo tichibatsirana nehama dzedu tichipawo chikafu zvekupfeka zvekufuka zvese zvakangosiyana siyana sezvamuri kuona hama dzedu dzine mufaro wakanyanyisisa nekubatsirawo kwataita side request river tanga sati amborisvika but nhasi ndo zuva redu rekutanga kusvika muKels River tichibatsirana nehama dzedu idzi. So tiri kutenderera tichibatsirana nehama kwese kwatingadai tisatasvika tichasvika tichibatsirana nehama neshamwari dzinotambudzika hama dzedu dzinoshayiwawo zvekufuka kana zveku